makadi rezimbabwe zita rangu ndaitwa Sokostina kana kuti Peladio kwa muproducer zati mukona ndatosvika zvatanga asi nhasi ndine nyaya yakanaka nekuti ndine vandinawo pano wekutanga wandinaye pano tinaye mukomana wesungura anzanzi Segono vamwe venyu munoziva makamuzva kuti wejiti ndizvo plasma vejiti vatinawo pano ndisingakangano zvakare tinayo one of the best traditional healers in Zimbabwe vanonzi ivo tateguru kana kuti sekuru. Rege ndiregedze kuvataurira zita rauda kuti nhasi vazvitaurire vega nekuti vari pano pakarohwa masutu ndinoziva kuti makuda kutoona zviri kuitika saka rega ndiende panewe mukomana wejiti uchisvika kuna sekuru nasekuru ari kuzvitaurira kuti muzviitise mega sekuru nhasi Musundagore sara ugare uyambudze vana bona vana vatema yambudza vana iwe veka iwe Musundagore bona vana vayauya Musundagore iwe uri nhume yamamunga vaera tumba iwe vaera tumba chitomatima chinemwe chakakumatika ndinyapamujapakupapikwadare nenjodzi naitangwambire chinokwadzima chinemwe chakakumatikami pamujapangupapikwadare nenjodzi naitangwambire Musundagore iwe uri nhume yamambo sekuru vangu imi muri nhume yamambo waimati indose Gono omuri ndi mjamba chechipoko chine morari munhu wadanga tinadzoonesha patiterereka ndakutaura nyaya yevanhu right vanopedza ndini mumwe aimboramba kudhara tichiti aiwa akuna uyu vati murume anonzi Musundagore vari papapo murume uyu andinatodzana nguva zeini ini ndakazvionera right ati ndikutaura zvakawanda but ndo vadina kuti ndisawira mukuru ndinobata dezeri nevakomana dingi ndirere pasi takadai so paMusundagore ndokunguyambuka vanhu Musundagore mimi muri chokoleti zvapera. Alright, ndofunga mango zvinzwira mukomana wejiti achitaura asi nda kuti mukomana wangu akabata kamera sikwedera padhuze takusvika pane munhu mukuru aita kuti nhasi tiungane ini Sokostina ndofunga murungona ndiri kungopenya sikwedera ndida kusvika pana sekuru Musundagore. Sekuru ndoda kuti mumbosangana nevazukuru venyu kune vazukuru vari kuona vakasiyana siyana muchimbovapa mashoko ekurudziro panguva ino. Makati vazukuru vangu kwese kwamuri ikoko muri sei neupenyu muri dzese dziri sei kwamuri ini sekuru Musundagore ndikumhorisai sevazukuru vangu kuti ndokudai mese zvakadaro zuva ranhasi ndiri kunzwa kufara zvikuru sei ndine vazukuru vangu ndine muridzi wembira dzangu munoziva ndiva sei Gono. Ndakaona kuti uyu nemudzimu wangu zvakawirirana hazvina kumira mushe akaridza zvakadiwa nemudzimu wangu saka uyu mudare naMusundagore nemarasta akaya panopa Musundagore ndimahwana vachange varipewo saka pamunenge muchiona sekuru Musundagore nevazukuru vavo vanenge vari vese nevakomana vangu vandinofamba navo vanenge vari papi ipapo ndikuti vazukuru vangu kwamuri mwese musatambudzikire matambudziko ari kuponetsei chivanhu ndikuponerei mutaure neni ndikubatsirei vazukuru vangu munouya kundokuzimure pake ndiko kuna sekuru kwamunosvika muchiona sei Gono achiridza mbira dzechivanhu nevakomana vamarasta aanenge ainawo papi pano ndokudai mese vazukuru vangu. Ndinotenda sekuru mazvita ndofunga muri Zimbabwe mangozvinzwira tiri pano padare pasekuru Musundagore. Ndinogara ndichivati sekuru imimi ndakudedzai nechirungu ndichikuti Dr. Musundagore because is one of the best traditional healers. Asi kana une nyaya yako haikunoramba uchitendera svika kuno kuZimri kune vamwe venyu vanowanzondibvunza kuWhatsApp kuti nai Sokostina sekuru ini ndiri kuCanada vanozvigona here. Aiwa sekuru vanozvigona uri kure kwauri koko unongovabata panhamba dziri pascreen movaona motaura nawo ipapo kapavidhio ko. Regai ndidzokodza ndichiti kana ukaita vidhio ko ukasaona sekuru Musundagore aiwa unyeperwa shamwari yangu tangaona face yasekuru Musundagore pavidhio ko. Tinotenda zvakare. Thank you so much for watching. We mubatsiri wendini wenyu Sokostina. Thank you for watching.